Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Anamwari. It's nice to be here. Choti zvakanaka kuva pano. Rugare kwamuri hama, kumativi mana enyika kwamunova muri, chiti nyasha dzaMwari ngadzikuteverei, nyasha dzaMwari ngadzive nemi mazuva ose. Kuti tikwanise kuwanikwa tichipinda tive vadyi venhaka pamwe chete naIshe wedu Kristu Jesu. Ishe wakatiitira ngoni, ukatiitira nyasha, akatifira, akatipa upenyu husingapere muzita rake, akapiwa zita rizati rapiwa vamwe, kuti ani nani anotenda kwariri, ani nani anodana muzita iroro rekuti Kristu Jesu achava neupenyu husingapere. Naizvozvo tinokutenda kuti Ishe wedu unesu, Ishe wedu unotisimbisa neshoko evhangeri yake, unotisimbisa kubudikidza nemweya mutsvene wake waanotipa. Naizvozvo ndinotenda kuna Ishe kuti dai pasina Ishe dai zvose zvisina kugadzirwa, dai pasina Ishe dai zvose zvisina kuitwa. Asi tinotenda kuti tiri vapenyu nokuda kwaIshe wedu, tinotenda kuti tiri vapenyu nokuda kwenyasha dzaMwari dzaakaisa pamusoro pedu. Nokuti Mwari wakatida iye akatipa mwanakomana wake, kuti iye akanga ari oga, akasikwa ari oga, akabarwa ari oga, kuti afire marudzi, kuti zvivi zviiswe panyama yake, zvirohirwe padanda, kana zvarohirwa padanda pamuchinjiko, naizvozvo marudzi namarudzi agova neruponeso, agotora ruponeso. Muprofita Isaya unotaura achiti, unoprofita achitaura, Mwari achitaura naye muprofita Isaya achiti, uyai mutore ruponeso pane mutengo usina mubhadharo, uyai mutore ruponeso pajekerere. Naizvozvo yakaparidzwa namufundisi shongwe rapfuura Cape Town, akaparidza shoko evhangeri yazvokwadi, akaparidza kutenda kwamarudzi, akaparidza kuti vanhu vasimbiswe pamweya, kuti vanhu vapuwe vanhu vakaponeswa, kuti vanhu vapone zvazvokwadi. Naizvozvo Mwari uyo haazati ari Mwari wevanhu vakafa, haazati ari Mwari wevanhu vanotaurwa nemazita evanhu vakafa, vachitaura kare kuti kwai vana baba nhingi, takanzwa shoko rababa nhingi. Naizvozvo tinotenda kuna baba nhingi, ana baba vose ivavo vakafa,
Vamwe vanotenda vachiti aiwa isu hatina matei wenyu muprofita, asi tine wenyu muprofita watakapiwa naMwari. Ivavo vanhu vanonzi mapofu, vanonzi vakafa zvakare pamberi paMwari. Mwari hazi Mwari wakafa, asi Mwari ndiye wapenyu. Mumwe chete akamuka kubva kuvakafa, akanga iye akarwerwa pamuchinjikwa. Marudzi ose akaona, vanhu vose vakatenda kuti zvirokwazvo murume warwerwa pamuchinjikwa, murume wafa. Naizvozvo murume uyu zvawafa akatorwa akabviswa akaiswa mugwiro, akaiswa muguva, umo makagara mazuva 3. Pakaiswa masoja pamukova peguva rake, kuti masoja achengetedze mutumbi wake, kuti pasave nemumwe wavatevedzeri vanotevedzera Jesu vaaifamba navo, vadzidzi vake, kuti pasazova nemumwe mudzidzi angazoda pfungwa yekuti vabe mutumbi wake, kuti zvinzi wamuka kubva kuvakafa. Ana Herodhi nana Pirato navakuru navaprista vakanga vari vabati panguva idzodzo, vari vakuru vesvondo, vakawirirana vakati izvi zvinhu zvingazviitwe kuti zviwanikwe zvichiite zviregedze kuva chinhu chingazonetsa madzimambo nemadzisha ari kutonga, kuti zvinzi munhu uyu wakaurayiwa nekuti waida kuzvita mambo. Naizvozvo chinonyora ichi chikwangwari chake kuti mambo wavaJudha. Moisa chikwangwari chake, moisa masoja pamberi peguva rake kuti mutumbi wake usabiwe, asamuke kubva kuvakafa. Ava vangasingazive kuti uchamuka kubva kuvakafa, vaifungidzira kuti vadzidzi vake vachauya kuzoba mutumbi wake, vogofambidza shoko vachiparidza shoko rekuti wakamuka kubva kuvakafa, izvo vakapa mutumbi wake. Asi Mwari akaita chishamiso kuti zvive 100% guarantee kuti havazati vari vadzidzi vake vachamumutsa, havazati vari vadzidzi vake vachaita chiitiko ichi, uye chiitiko ichi chichaitwa masoja vakatarisa nevakuru vake vakatarisa. Zvakaitwa naIshe wedu, akatuma mutumwa mumwe chete ane simba, akasvika akabvisa dombo rakanga rakavhara pabwiro. Masoja akanga aripo akanzwa kudedera, akanzwa mumwe mweya wavo wakufa, vakaona kuti aiwa uyu musoja asvika pana bhaza dare mumwe musoja, asi uyu musoja uyu rimwe simba rinotyisa zvisingaite, uye rine simba risingaite. Naizvozvo vanzi vakadedera vakatiza, vakatadza kana kuti voita sei, vakaita sei vachafa vakamirapo. Asi Ishe vakamutswa kubva kuvakafa panguva iyoyo, akaonekwa achibuda mugwiro, akaonekwa achienda nemutumwa. Asi masoja akasara akatiza, akati varume zvataona pano tinofanira kunozvimangara, nokuti zvaitika izvi hazvisati zviri zvimwe zvinhu zvatinoziva, uye chiitiko chaitika chaizati iri magic, nokuti varume vese makanga muripo, imi masoja makanga muripo. Takanga tichitesa varume takatarisa bwiro, asi takaona mutumwa ane simba, takaona musoja wasati aona panyika dzino. Aiwa varume, imi munhu uyu munhu wazokwadi. Vakuru vakataiwa kwete, izvozvo hazviite zvaukutaura kuti mufambe muchitaura muchiparidza evhangeri yekuti makadzingwa mabwiro, moparidza evhangeri yekuti makaona mutumwa ane simba, moparidza zvakare kuti makaona Ishe achimuka achibuda mubwiro akaenda nemutumwa. Iwaya mashoko haaite. Saka varume zvatakukuitai, takukupai mari yevhara muromo, kuti muvharwe muromo yenyu, musataure, musaparidze Kristu. Naizvozvo mukaparidza mashoko iwaya, tinanzwa kuti abuda mukanwa menyu. Aiwa zvirokwazvo varume tinokuurayai. Varume vakapiwa mari kuti vanyarare, vakapiwa chipo muhomwe, vakapiwa magiraibha, vakapiwa kuti vanyarare nhau iyi. Nhau yekuti Ishe wedu wakamuka kubva kwakafa. Zvino kumuka kubva kwakafa Ishe ndo rakava dangwe kubva kwakafa, dangwe muushe hwekumusoro kudenga. Vakanga vakugadzira umwe ushe, vakanga vakugadzira rimwe bato rinobata kudenga nepanyika dzose nesimba. Naizvozvo ani naani achatenda kuna iye akamuka kubva kwakafa achava neupenyu husingaperi. Naizvozvo wose anodana kuti Jesu ndiye Ishe, munhu iyeye achava neupenyu husingaperi, achava mupenyu pamberi paMwari. Wese anotenda kuti Jesu akamufira pamuchinjikwa, akatenda mweya nemusoro kwake, munhu iyeye akabatwa musoro, akabhabhatidzwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene, munhu iyeye achava mumwe wevadyi venhaka yeupenyu husingaperi, achava mupenyu pamberi paMwari. Vaya vasina kutenda, vaya vasina kuzvipira kuna Kristu Jesu, vaya vanozofa vasina kutenda, vasina kubatwa musoro muna Kristu, vasina rubhabhatidzo rwaKristu, vanhu ivavo vachanzi vakafa pamberi paMwari.
nguva yaishe Jesu pakanga paina ainzi muprofita Johani Mubhabhatidzi waigara murenje akapfeka nguo dzamakushe akasunga bhande redehwe. Aidya uchi murenje, hapana chimwe chikafu chaaidya, asi aidya chikafu ichocho achigara akatsanya achinyengetera achinamata achiudza marudzi kuti tendeukai ushe kudenga hunoswedera, tarirai pane murume anonditeera ari kuuya, iye ari kubhabhatidza inomoto nemweya mutsvene waMwari. Iye kana achinge asvika ina handina simba, handinokwanisa kana kusunga kana tambo dzeshangu dzake. Ndishe wedu waitaura. Zvino pane wakabhabhatidzwa norubhabhatidzo rwaJohani panguva yacho, asi pane rubhabhatidzo runofanira kubhabhatidzwa rwamazuva ano rwaKristu. Hakuna ungapinde nerumwe rubhabhatidzo rusati ruri rubhabhatidzo rwaKristu. Izvo zviri pachena kubudikidza namagwaro. Hapana confusion, hapana doubt, hapana kana kuti hanzi hapasi kunzwika, hapana kuti hanzi hapasina kuoneka zvakanaka. Tichapinda nemwoyo wedu, tichapinda nekuda kwenyasha, nyasha, asi nyasha dzacho dzinobudikidza naiye Kristu. Pasina Kristu hakuna nyasha dzaunowana. Nyasha idzodzo dzakadururwa muna Kristu kuti kuuya kwaakaita Ishe, akaroverwa padanda, akamuka zuva rechitatu achienda kudenga. Idzodzo ndidzo nyasha dzacho. Ukasatenda kuna idzodzo nyasha, hakuna dzimwe nyasha dzaunowana. Saka tinotenda nokuda kwenyasha dzatakaitirwa naMwari. Dzipi nyasha dzatakaitirwa naMwari dzokuti wakatipa iye mwanakomana wake, iye wakanga aripo kuvapo kusati kwavapo. Iye wakazvipira mweya wake nenyama yake kuti chive chipiriso chezvinonhuhwira pamusoro pekudzikinurwa kwezvivi zvavanhu, kuti rudzi rwavanhu rusavatore kudzimwa naMwari. Kune hondo dzaitika muchadenga, hondo dzakaitika muchadenga. Wakaipa Satani, Diablosi, nyoka akadzingwa kudenga. Ishe akati ndakaona Satani achidonha panyika semheni. Asi iye kudonha kwake akadonha nechikota chengirozi dzekudenga, vakadonhera pano pasi. Mutumwa anonzwikwa achitaura kuti ukoronyika nenhamo, nokuti uye waitambudza hama dzedu achitipombera usiku nesikati, wadonhedzerwa panyika. Une hasha nokuti anoziva kuti ane chinguva chiduku. Anofamba seshumba inodzova kuti iwane kuti ndiripi yavo ndomudyariko waingadye yomedza, nokuti chinguva chake chidiki chasara. Asi nekuti ane chinguva chidiki chasara, chinguva chake anoziva kuti chinguva chasara, akuita zvinhu zvake nechimbi rekuda kutora mashortcut pazvinhu zvekudenga. Anotora shortcut pakunyengetera pakunamata. Otaiwa haufaniri kutsanya, haufaniri kukwira makomo, haufaniri kuzvitsaurira, unofanira kunamata wakaisa maoko muhomwe wakamira uchizvikudza. Obva atora shortcut yeruponeso, obva ataiwa nyasha hadzina basa, mwoyo wako ndoune basa. Obva maparidzirwo evhangeri yemwoyo, zvino itai zvakanaka, mwoyo wakanaka, itai zvakanaka pamwoyo yenyu ichakuponesai. Izvo kwete, mwoyo yenyu haiziviye nokuponesai, asi Kristu Jesu ndiye anokuponesai. Mwoyo yenyu munyengeri muushe hwekumusoro kudenga. Atiitembe mwoyo yenyu wakaipa anobvayo, atitembai mwoyo yenyu. Mwoyo wemunhu unochinja nokushanduka zuva nezuva. Mwoyo womunhu uzere nezvakaipa nouipi uzhinji unobva pamwoyo wemunhu, nekuchiva namabasa mazhinji akaipa ose anorambwa naMwari, nezvivi zvizhinji zvinobva pamwoyo wemunhu. Iwoyo mwoyo wakaipa anobva ati ndo pane ruponeso rwenyu. Izvo dzinova dziri nhema, nokuti Satani ndibaba venhema, uye nhema idzo ndidzo dzaanodya usiku nesikati, kuti marudzi asapone, marudzi asanzwe kuti ruponeso chairo runobva kunani.
abva auya Satani obva ashandura kuti aiwa kwete nokuti nguva yake yakupera kuita zvinhu zvake nechimbi obva ashandura rugwaro, obva akuparidzirai rugwaro ramunoda kunzwa imi kwete rinoda Mwari. Obva mazvigadzirira rimwe evhangeri rekuti aiwa ida vanhu vese, nyange ikaita ngochani ibe, nyange ikaita mbavha ibe. Chechi yopera kuzara nembavha namakororo, asi vanhu vachitadza kuudzwa kuti tendeukai pazvivi zvenyu. Mbavha ngaitendeuka pakuba kwayo, pambi ngaitendeuka paupambi hwayo, vasakarurama ngavatendeuke pakusarurama kwavo. Zvakaipa zvoregwa mukereke yaMwari, kwete kuya nezvakaipa kunze neakaipa vouya mukereke kuti vasvibise temberi yaIshe. Temberi yaIshe inotanga kuzara mabasa ezvakafa. Vanonzi chechi iyo inonzi yakafa nevageremo vakafa. Isu tiri vapenyu muna Kristu Jesu. Tiri vapenyu panguva ino yatinenge tichitaura ndiparidza pano. Nyama yangu ipenyu panguva ino, mweya wangu mupenyu panguva ino. Nyama yangu paichazorora, inonzi nyama yakazorora yaenda kunoparara, yaenda kwayakarehwa naIshe, kunzi iwe nyama uchadzokera kuvhu, asi mweya wangu uchararama, uchava chipenyu. Saka kana ndafa ndazorora, mainokudizi kana ndafa ndazorora, musacheme, musatye, musavhunduke, nokuti ndinenge ndiri mupenyu pamweya. Munorwadziwa taiwa kwete nyama yake yafa, izvo zvatisisina munhu watange tiinaye mazuva ose. Izvozvo zvinorwadza. Nyangwe Ishe wakatenda akaona kuti aiwa pane mukadzi wakafirwa nemwana, Ishe akadzwa kuchema nekuungudza nekugeda kwamene kwakaita chimukadzi uyu achichemera mwana wake akanga ashaya. Ishe anzi akadzwa tsitsi nokuda kwekuchema kwemukadzi uyu. Ishe akadzwa tsitsi dzisingaite, akati uyai nemwana kuno, akanyengeterera mwana. Akati baba dzorerai mweya wemwana uyu muviri make. Mweya akadzoka muviri memwana, mwana akamuka kubva kwakafa, mwana akava mupenyu nokuda kwetsitsi dzakaitirwa mukadzi. Pane vaya vanoparidzirana shoko evhangeri yekunyepa yazvokwadi, ndeyekunyepa yazvokwadi. Tanzi wafa wanaka. Munhu anogona kaseiko wafa iwakaza kunaka pano panyika uri mupenyu. Seri kweguva hakuna kunamata, hakuna kunyengetero, saka hapana kunaka kwaunoita kana wafa. Kana uchitonaka nhasi. Nhasi anonzi nhasi, ita mabasa akanaka, ita zvakanaka zvinofadza Mwari. Ipapo uchanzi wakanaka pamberi paMwari. Unopupurirwa navanhu kunaka kwako, nokuti kunaka kwako uchapupurirwa nemuromo bedzi, asi pamweya napanyama chaiyo pamweya waMwari hapana kana chakanaka chinoonekwa pauri. Saka unoenda kuHadhesi, ndokwaunenge wakamira kune imwe mweya inofa isingatende, inenge ichishungurudzika ikoko ichicha. Makanzwa zvajaya mupfumi naRazaro, kuti paivaona mupfumi pakawana Razaro. Razaro wakanga wai munhu waitambura, aigara pamukova petemberi achikumbira vanhu mari, achipemha mari nechikafu, vanhu vachipfuura vachipinda munonamata Mwari. Asi mupfumi aiuya, aidya achipachura, aine zvizhinji, asi zvizhinji asingagovereni nevanhu vasingape kuna vanotambura. Nepaaitopfuura pamberi petemberi, aitopfuura achizvidza, zvikanzi murume uyu anonzi Razaro ari kunhuhwa, ari kudyiwa maronda ake nenhunzi. Asi zvikanzi Razaro wakati wafa. Nechinguva mupfumi akazofawo. Asi mupfumi akazoona Razaro akagara pachipfuva chababa Abrahama kumusoro kudenga, kunzvimbo yakanaka inotonhorera. Mupfumi achicha achikanga waya ari kuHadhesi, akati Ishe wangu Abrahama, ndinokumbira kuti mutume muranda wenyu uyo Razaro kuti anditorere kane kadonhwe vezvako kemvura, andidonhedzere pauro pangu pangotonhorawo zvishoma, nokuti kwandiri kunopisa. Ikoko ndokunoenda mweya yakadaro, kune vanozvikudza ndokunoenda mweya yakadaro, kune vasingatende kuti Jesu ndiye Ishe ndokwavanoenda ikoko.
Kuna wanoti Jesu nemuromo ikoko ndoka wanenda iko. Asi mimi zvamakazi vashoko ino evhangeri yatoparidza pano mukaitenda shoko evhangeri kuti ndeazvokwadi mukabatwa musoro mukajorotwa musaraba vari mwanakomana nemweya mutsvene, imimi muri vapenyu. Munenge muna Lazaro makagara pachipfuva chababa Abrahama. Vamwe vakanzwa zvababa Abrahama vakatanga kunamata Abrahama vakati, baba Abrahama tibatsirei. Munobatsirwa muna baba Abrahama pachiko. Baba Abrahama vazive vachakupinzai mushe kumusoro. Mukuru kuna Abrahama uriko wakauya akaverwa pamuchinjikwa. Mumwe chete akamuka kubva kwakafa. Mweya yaAbrahama, yaIsaka naJakobo vapenyu kudenga kuna Mwari. Mweya yavo ipenyu. Saka kana tichiti Mwari wavapenyu hatisi kutaura kuna Mwari waPiyo, Mwari waDhamureta naGinatiyo, kwete. Asi tinotaura zvaMwari mupenyu, Mwari waAbrahama naIsaka naJakobo. Tisinganamate Abrahama, tisinganamate Isaka, tisinganamate Jakobo iye Israeri, kwete. Tinonamata Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, Kristu Jesu ndiye tinonamata. Baba zvavari maari naiye zvaari muna Baba, tinodada kwaari kuti tisvike kuna Baba, nokuti hakuna unoziva kuna Baba asi kuburikidza kuna iye. Saka tinouya kwamuri Ishe, nokuti kwamuri ndo kune ruponeso rwedu, kwamuri ndo kuna Mwari, mamuri imi ndimo muna Mwari. Ndinokudza iye wakwegura pamazuva ake, iye wendebvu chena nebvudzi chena, Jehovha Mwari waIsraeri, iye wakanga uripo kuvapo kusati kwavapo, iye wamasimba ose, iye kana otaura panotange panorira mheni. Jehovha Mwari waIsraeri, Mwari wengoni, Mwari wenyasha, Mwari werugare, ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudza Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, nokuda kweropa rake, nekuda kwenyama yake yakashayirwa mhaka, ikaisirwa mhaka pamusoro pezvinhu, ikapiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Mwari akagamuchira zvinonhuhwira akati zvivi zvavanhu zvadzikinurwa negwayana iri, gwayana raMwari. Ngaakudzwe Ishe wedu kubva zvino nokusingaperi. Mabvi ose anogona makwambe pamberi pake vanomunamata kuti ndiye Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Amen. Ndinokudzawo mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, azati ari Piyo kana kuti Dhamureta kana kuti Ginatiyo kana kuti Abrahama kana kuti zvipi nezvipi nemazita engirauzi amunodana, kwete. Mweya mutsvene waMwari, mumwe munyaradzi watakapiwa. Mweya waMwari ngaabate nesu, mweya waMwari ngaabate newe kwauriko, ngaazane mauri kuti ukwanise kudya zvomweya zvandinokupakurirai pano, nokuti zvandinokupakurirai pano ndimweya ari kupakura zvomweya, kuti tidye zvomweya zvatagadzirirwa tafura dzomweya, kuti tisimbe pamweya. Zvose zvatinoita ngazviitwe pamweya. Ani naani unoita zvinhu zvake pamweya napanyika zvinomanifesta. Kana kuchita zvakanaka pamweya, uchifadza Mwari pamweya, namabasa emweya achiitwa mumweya, Mwari uchakuropafadza, napanyama zvinomanifesta. Asi kana pamweya wakarohwa tenoti naSatani, napanyama Satani anotamba newe mvemve, unoita mvemve panyika kuti anga warohwa nemheni uchizviti kunamata Mwari. Chenjererai nemweya yamunofamba nayo kuti muinzvere muone kuti zviro kwazvo mweya iyi mweya yaMwari here, nokuti imwe mweya izatiri mweya yaMwari. Saka potai muchenjera mweya yamunofamba nayo, potai muchiedza mweya. Hamuna kurambidzwa kuedza mweya. Ishe akatendera tipote tichiedza mweya. Edzai mweya titione kuti mweya iyi zviro kwazvo yakabva kuna Mwari, tiregedze kurasika kana kuraswa mweya yedu. Ndinoti rugare kwamuri imi vapenyu,
kwa vakuru veJerusarema kubva na baba vakuru kutedza zvigaro zvoenda nababa kusvika kukakomana kadiki kanemba uzana mimba yaMwari ichiti amen. Ndinokudza avo vanamai vakuru vanokudzwa paJerusarema pano vanobikira nekuwachira ivo vana baba nekutedza nezvigaro zvenyu vana amai kusvika katsikana kadiki kanemba uzana mimba yaMwari ndichiti amen. Ndokwazisa hama neshamwari dziri kumativi mana enyika, nyika dzekumusoro, nyika dzekuzasi, nyika dzekumabvazuva nenyika dzekumavirira, nyasha dzaMwari ngadzikuteverei. Shoko evhangeri yaMwari ngaigare mamuri, ityai Mwari zuva nezuva namatari nyengeterana, nokuti mazuva atinorarama mazuva ekupedzesera. Mweya yedu ndiyo yatinochemera pamberi paMwari kuti mweya yedu igova vapenyu, tisazova vakafa asi tive vapenyu muushe hwaMwari. Tinofanira kuva vapenyu pazvose. Mweya yedu ngaichengetedzwe muna Kristu. Ngatiregedzwe kuva vanhu vanonzi vaKristu pamuromo chete, chiKristu chekutaura kuti Jesu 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 asi pasina simba raJesu racho. Chingotaura kuti Kristu Kristu asi pasina simba reukristu hwacho. Rudo hauna, moyo munyoro hauna, kuzvininipisa hauna, asi unozviti uri mukristu pachi. Mavara eukristu ngaaratidzikire pamuri, nezvipo zvomweya ngazviwedzere kwamuri. Musafananidzwa nenyika kuti wakaipa tikamisa apa toisa iwewe apa toona mavara ari kwauri akafanana namavara ari kwauri wakaipa, mavara ari kwauri akaipa akafanana namavara ari kwauri. Saka tichaziva sei kuti mukristu ndeupi pakati pevaira? Ushe hwekudenga hwakagadzirirwa vakristu vanotenda. Ushe hwekudenga zviri pachena hwakagadzirirwa vakristu vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe. Takaitwa vana muushe hwaMwari. Zvakaitwa vana takaitwa kubudikidza naiye wakatifira. Iye akagadzira covenant nyowani. Iye akagadzira imwe ushe kumusoro kudenga. Iye akagadzwa ushe kudenga ikoko naBaba. Tatarira Ishe wangu wakataura kuna Ishe wangu achiti, gara parudyi rwangu apa, gara pasi kusvika ndaisa muvengi wako chive chitsiko chetsoka dzako. Saka panguva ino Ishe wedu akamirira, akagara izvezvi paruoko rwaMwari rwokurudyi, akamirira kusvika muvengi aiswa chitsiko chetsoka dzake, Satani Diablos. Mazuva ano atiri kurarama. Saka kune hondo dziri kuitwa dzekudenga dzakaitwa, asi pane hondo dziri kuitika pano panyika. Mweya yedu iri kurwirwa, hondo dziri kurwirwa pamusoro pemweya yedu, kuti mweya ipi ichapona, mweya ipi ichaparara. Hazvitomboda netsi kana kuti maPhD kana kuti vakadzidza kana kuti vane mari kana kuti vasina, zviri pachena. Mweya yedu iri kurwirwa kuti ndiani achaparara, ndiani achawa mupenyu, ndiani uchafa. Kwadzinorova matumbu ndo kwadzinotizira, obva vadai watoda kuona vakafa, obva vada kufa zvavo. Ndapaye panomboshinga doro uchiwanza doro mbanje nemadhiraivhi dzine mutoriro, unotaura kuti inini ndoda kufa zvangu, ndozvaunotava. Paya panombochichiya vakadzi vevanhu uchitadza uchibuda rute muromo uyu pavakadzi vevanhu uchivachiva, ndipo paipo unotaura kuti ndoda kufa zvangu, ndisiyei ndife. Hanzi ndisiyei ndife ndafadaya zvangu, ndofa ndakanaka. Obva wanzi wafa wanaka, obva mabhabhatidzana namashoko ekuti wafa wanaka papi, wafa achichiva vakadzi vevanhu. Mumwe akatofa nekupomba nemukadzi wemunhu, akabatwa nenyoka akafirako. Munhu iyeye motanzi wafa wanaka, anaka pachena, waurayiwa nemabasa ake. Zvivi ndozvinouraya munhu. Ishe akataura akati zvivi zvemunhu ndozvinouraya munhu. Wabatwa nemukadzi wemunhu obva wapondwa ikoko, hatikuchemezi. Touchema tichashaya kuzvokuchema. Atiuyeko futi. Tobata mumaoko tiri kwatiri kuti nenhamo nematambudziko ekoko hama tichauya hako asi hatiuye. Kuuya kune munhu akapusa kudaro, munhu akazungaira kudaro, aita mabasa erima. Manje tikauya kuti tikangobata maiki chete tinozvitaura kuti arume musateedzere zvakaita uyu zvokubatwa nemukadzi wemunhu, munofawo munomuteera kwaenda kwaJesu kunotaura.
ipapo ndo pamunoziva kuti vanoparidza kunge vanotongera vanhu, hatitongere vanhu asi chokwadi chiri pachena. Anofa acha mabasa akaipa anoenda kune vanoita zvakadaro. Anofa achiita mabasa erima anoenda kune vanoita zvakadaro. Anofa achiita mabasa ezvakanaka anoendawo kunoita vanoita mabasa akadaro. Zviri pachena. Iwewe kutoita upogo neukazi wemunhu ipapo watosaina dhoketi rako kuti inini ndira kunofa, ndakaenda kuhadhesi kunotsva, wasaina. Saka Satani kana wasaina, Satani ane authority pamusoro pako iwe. Kana wafa anouya kuzoklema chitunha chake. Mukaenda kunana Crash Crusaders kwewe, kunana Crash Crusaders ndikasvika inini ndikati varume ndine TV yangu iyi, ndipe kamari mbijana kaloni, ndopiwa kamari ikako vobata TV yangu chikwereti. Kusvika ndadzosa chikwereti, asi ndikasadzosa chikwereti TV yako yawo. Saka ndikashaya mwadi yandanyorerwa inini kuti TV neyangu yakabatirwa chikwereti ichi, aya mapepa acho aya, TV inoenda norwa pasi. Nyangwe ndikafa ndikashaya, mai mufundisi wobva waona risiti iri muhomwe, vanotora risiti woenda nayo kuCash Crusaders, woti murume wangu akauya pano akasiya TV mukapa kamari pano, asi dai kuzotora TV vanotanga kubvunza kuti tipei mwadi yatakamunyorera. Wobva waburitsa mwadi kuti iyi mwadi yamakamunyorera kuti TV mari yakati, iyi mari yenyu iyi, tipei TV yenu. Ipapo veCash Converters kana Cash Crusaders avana kana mune muromo nazvo, avapikisane navo, vanoti kuti amai torai TV yenyu, maende nemota tikulodherei mota menyu muende neTV yenyu. Ndozvinoita munhu anoita mabasa erima, mabasa akafa. Wakaipa Satan Diablos unonga wamusainira mwadi yokuti iwewe wane simba pamusoro pangu. Saka Ishe aigara achikuparidzirai achiti musarare chenjerai kurara kuti zvimwe mungaedzwe. Saka potai muchinyengetera muchinamata, nokuti mukangorara mukapata wakaipa anowana mukana wekukuedzai. Ewedzo kana euya inoita nemwedzo mukuru, nokuti hapana kana ari kukurwira. Mukarelaxa wakatambarara mubhara 4 mukandopinde mbuka. Zvinoteererai imi vapenyu. Marko 11:27 namba mukati kusvika pa33. Simba raJesu rinobvepi. Vakasvikazve Jerusarema. Zvino wakati vachifamba mutemberi, vaprista vakuru navanyori navakuru vakauya kwaari vakati kwaari, munoita zvinhu izvozvo nesimba ripiko? Ndianiko wakakupai simba iri kuti muzviite izvi? Jesu akati kwavari, neni ndichakubvunzaiwo varume shoko rimwe chete, mundipindure nemiwo. Neni ndichakuudzaiwo nesimba rangu kwarinobva kana muchinge mandipindura. Rubhabhatidzo rwaJohani rwakabva kudenga here kana rwakabva kuvanhu? Ipapo vakuru vakati vabvunzwa mubvunzo vakaita chipatapata, vakanoungana muchikona vachizerezera muchikona kuti mubvunzo tabvunzwa tinofa pano. Tikabvuma kuti murume uyu wakatumwa naMwari, tinotakwa namabwe nevanhu pano, tikati saka makamuurayirei? Ari iyo yaite. Tikati kwete, murume uyu haana kubva kuna Mwari. Wese tinotakwa namabwe nevanhu ava tikafira pano, nokuti vanhu vaisi vaiti Johani Mubhabhatidzi muprofita waMwari. Saka tikati haana kutumwa naMwari, tatorwa navanhu vanotiuraya pano. Varume iyi inopisa iyi. Toita sei? Varume pana pakati kunyeperai kuzungaira. Vakauya kuna Ishe vakanyepera kuzungaira, vakataurirana vachiti, kana tikati kudenga iye uchatiko makagoregerereko kumutenda kuti wakabva kudenga kuna Mwari, asi tingangoti akabva kuvanhu. Aiwa, vakanga vachitya vanhu vazhinji, nokuti vose vakanga vachiti Johani muprofita wazvokwadi. Vakapindura vachiti kuna Jesu, hachizivi. Jesu akati kwavari, neniwo handingakuziviwo simba rangu randinoita naro zvinhu izvi kuti rinobva kupi. Pfungwa dzavanhu nepfungwa dzekudenga zvinhu zvakasiyana. Pfungwa dzako iwewe nepfungwa dzaMwari zvinhu tu zvakasiyana.
pfungwa dzemutumwa anobva kudenga achitumwa pamusoro pako iwe, akauya kuzotaura newe, iwewe haukwanise kumutenda kana kumugamuchira, nokuti pfungwa dzako iwewe dziri panyika. Kusvika maita ndangariro dzekudenga, pfungwa dzekudenga, kutaura kwekudenga, ndokuti muyanane nedenga. Unopfugama nhasi unamata Mwari Mwari Mwari, asi iwewe pfungwa dzako nendangariro dzako hadzisati dziri dzekudenga. Uri kuita zvenyika, uri kuwanza zvenyika. Saka ukapfugama munamato yako inosefwa, inobatwa namadzimambo epeji yamudenga. Ngatifambidzanei nedenga varume, ngatifambidzanei nemashoko edenga nenyasha dzekudenga dzakaiswa pamusoro pedu. Mweya waMwari uri mamuri, temberi yaMwari ndiri munayo. Asi zvino kamukadhakisa temberi, moinwisa doro, moiputisa mbanje, mabva ipapo mudana muchiti Mwari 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 Mwari. Ndimwari upi wamunodana kwaari? Nokuti temberi yake makaparadza, maparadza nedoro, maparadza nemapuresha. Vamwe vakanyora matatu patemberi iyoyo yatirikutaura nezvavo. Mwoyo yenyu yakazara kuchiva kuzhinji zhinji pamwoyo yenyu. Mopfugama muchitaura mashoko eushe, muchiti Mwari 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 Mwari. Mwari upi? To vamwe vanosanga kuti munamato yedu isaidaiwe, sei isingadaiwe? Mune zvamurikutadza kuita, zvamurikutadza kuita kuzvininipisa, zvamurikutadza kuita kugadzira ndangariro dzenyu dzine ndangariro dzekudenga. Kana tautaura zvendangariro dzekudenga, takutaura kuti varume, kufunga kwedu ngatifungei nemwoyo waMwari nemweya waMwari, kuitira kana takuchiita chinhu takuita nesimba ratakapiwa naMwari. Ishe wakatiparidzira akati, ivai nekutenda sezvakaita mhodzi yemastanda, kuti ndiyo mhodzi mudiki diki pane mhodzi dzose, asi inoti kana yokura ndiwo unoita muti mukuru ukaita miti yose. Ishe anotiudza zvakare kuti dai maiva nekutenda kwakadaro imi, maiudza gomo kuti gomo ipapa enda apa, maiudza muti kuti muti ipapa ndokomera mugungwa umu, hanzi zvaikuteerera imi. Mashoko aya ndazokwadi asati ari mashoko ekunyika. Ishe akatitaura mubhuku, muprofita Eria wakanyengetera ari munhu, akanyengetera semunhu kuti mvura isanaye. Mwari akanzwa kunyengetera kwake, Mwari akasanayisa mvura 3 years dzakasimba, mvura isinanaye. Zvino Ishe anobva ataura achiti kana Eria akanamata semunhu, chinokutadzisaiwo nemiwo kunamatawo sevanhu chii? Kuzvikudza. Kuzvikudza, kuwanzira mabasa enyu pane zverima nezvenyika, nendangariro dzenyu dzosvibiswa nenyika. Panapa takutaura pachirungu inonzi clear conscience. Clear conscience. Zvamunofunga zvinenge zvaakuratidza, mufundisi akaiparidza svondo nemazuva akura ayo, zvikanzi ukaona munhu waakupotsera mabhegedhe nemuromo kwaakumanifesta zvinhu zviri pamwoyo. Saka ukaambiraiwo ndangariro dzako dzakasvibiswa, dzakutomanifesta zvepamwoyo pako iwe. Saka napakadaro hapana chakanaka chawanikwa chiri mauri, nokuti Mwari anotsvaga zvakanaka zviri mauri kuti zvishandurwe. Zvino kana ndiri panapa so ndofunga inini zvokuti ndiri kuda kudana nemukadzi wemunhu, mupfungwa ndangariro dzangu matosvibiswa namashoko ekufunga ikoko. Saka nokufunga ikoko apasisina pandaikwanisa kuenda pamberi paMwari ndichiti Mwari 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 Mwari, ndiropafadzei Mwari. Munamato iyoyo hapana kwainozvika, nokuti ndangariro dzangu dzakasvibiswa kare, dzasvibiswa kare. Saka Ishe aigara achitaura kuti varume, potai muchireura nhau dzenyu kukereke kwakuru, potai muchireurana zvivi zvenyu
kuti muregererwe zuva nezuva, nokuti zuva nezuva muri vatadzi, nokuti zviri mundangariro dzenyu ndo zvinokusvibisai, ndo zvinosvibisa nemunamato yenyu inosvika yakasviba. Munamato yakasvibiswa nendangariro dzakasviba, munamato iyoyo haikwanisi kupiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari, nokuti munamato yenyu izvi zvinopiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Mweya mutsvene waMwari anozoenda anobatsira kunyengetera, achigenda nokugomera kunozikanwa nokunofadza Mwari. Zvino kana munamato yako yakasvibiswa, ndangariro dzakasviba, munamato yakasviba, zvinonhuhwira zvakasviba, mweya unoti mweya yako anokwana papi? Mweya ipapo mweya waMwari anokwana papi pane zvakasviba? Zvino mweya anobva uya mandovhayo kuvafundisi vakaita sezvo, kuti tikuparidzire kuti varume tendeukai, ushe kudenga hwaswedera, ndangariro dzenyu ngadziri ndangariro dzekudenga. Tokuparidzira evhangeri yazvokwadi kuti muitende muigamuchire ndangariro dzenyu idzi dzigadzirwe, mwoyo yenyu iyi iregedze kuremerwa, kuita bundu, kuzvimba neutsinye nezvakaipa. Zvakanaka zvaMwari ngazviwanike pamwoyo yenyu, rudo rwaMwari ngarutsvagwe ruwanikwe mamuri, kuzvininipisa ngakuwanikwe mamuri. Zvipo izvi zvipo zvemweya, zvipo izvozvizvi ndo zvinoexpectwa mumunhu wese anonzi aroenda kudenga. Auende kudenga neutsinye hwako kwete. Zvakazarurwa vanotitaurira zvakazarurwa 21 pa7 pa9. Tarira akaona Jerusalema idzva ichiburuka kubva kudenga kuna Mwari ine kubwinya. Tarira haringapinde chakasviba kana chinosvibisa. Saka kuzvikudza zvakasviba izvozvo, kutaura mavara akaipa sezvakataurwa navafundisi kuti mavara akaipa panenge wakuataura wakumanifesta zviri pamwoyo. Saka zvireva kuti mwoyo wakasvibiswa kare. Saka mwoyo wakasvibiswa, mabregedhiya ayo ari kubva pakasviba, zvireva kuti ndangariro dzacho dzakasviba. Asi ndangariro idzi dzikaitwa zvekudenga, saka Ishe ati potai muchiverenga magwaro, garai muri mumagwaro, garai muri munyasha, garai muchiimba mahozana, potai muchikwazisana namapisarema. Inawe kugadzirisa ndangariro dzenyu, kuti ndangariro dzenyu dzisave ndangariro dzenyika nezvivi zvenyika, uchifunga kuba, uchifunga kupomba, uchifunga kunoromba, uchifunga kuvenga mumwe, uchifunga makuhwa, uchifunga zvokungonyunyuta, zvose izvozvo zvigumburuso, zvose izvozvo zvinosvibisa. Saka munamato yenyu hapana kwainoenda, hapana kwainoenda, zviri pachena. Izvo zvipaneni mumwe ari kuzozvikunza. Saka mufundisi simba raari kuparidza naro achitiudza kuti munamato yenyu haisvike, simba iro ranorwana kupi? Iroro simba rakanga rina Ishe wedu ndo simba nesuwo ratinaro. Simba rakanga rina Ishe wedu ndo simba nesuwo ratinaro. Ishe wakatipa simba, mweya mutsvene waMwari ari matiri, mweya waMwari ari matiri, mweya wamwanakomana ari matiri. Saka Ishe akatiti rimainda reshoko rake kuti kana motaura shoko, moparidza shoko, taurai seshoko rikubva kuna Mwari mbune. Saka uchiona kana munhu akarwara tikamunyengetera apa tinotaura mashoko okupona kwemunhu, nokuti simba racho takaripiwa, kutenda kwacho takakupiwa, takabheurirwa rori yekutenda. Saka munhu kana arwara tokunyengeterera ogopora, nokuti mashoko atinotaura mashoko aMwari mbune. Mwari anongotishandisa semudziyo inokosha inodikanwa naye. Ndiri kurwara munhu waMwari, nyengetererwa navakuru upone. Mweya wangu wakaputsika, mweya wangu wakaneta, nyengetererwa navakuru, mwoyo wako usimbiswe. Saka vashumiri vanoshumira shoko evhangeri yaMwari
nevanobata shoko vachibata basa raMwari. Mabasa iwayo ngawe mabasa esimba, nokuti simba vakaripiwa kare. Uye kana totaura mashoko pamusoro pevanhu vaMwari ava, mashoko iwayo ngawe mashoko aMwari anobva kudenga. Ipapa munhu akauya kamufundisi, ndinokumbira basa, sinauye basa ndoyekunetsa. Munhu iyeye tikamukumbira basa anofana kutowana basa. Vakawanda vazhinji vatakakumbirira mabasa vakatopupura kuti mabasa atapiwa mabasa. Mwari achiratidza simba rake, asi Mwari unoratidza simba rake kuti kutenda kwako iwewe kuwedzerwe, kwete kuti unobva wafunga kuti kuchechi ndekwagodobori kwaunouya kuzokanda makwati obva wapiwa zvaunoda obva waenda, kwete. Mwari haakupe basa kana uchinge takunyengetera, haakupe basa kuti iwewe utifunge kuti tisu tine simba. Wakuda kutitsvagisa shangu pamusoro pedu, titorowa nhoseni vakuchichekeresa. Vanokuchekeresai vanhu vari. Chenjerai vafundisi, rugare kwamuri mufundisi, kukonai muri pano. Chenjerai vanhu ava vafundisi. Wamanyengeterera zvinhu zvake zvikafamba, ngadzorere mbiri kwazvabva, kwete kuda kuti dzora mbiri kuna mufundisi, kwete. Munopinzwa mataiti, munochekereswa navanhu ava. Basa rese ramunenge maita rinodzimwa rese, kuti hapana akatora mari akabhadharisa basa simba raMwari. Zvino pano paJerusarema isi hatina mbiri, hatiite izvozvo. Tinotya akasika denga nenyika, ndowatinotya. Silivhera ine garai nayo, kana ine silivhera yekuti maitira zvakanaka naMwari moda kuti bhadhara, aiwa kwete, iyo hatibate. Iyo ine makuva pasi. Makuva aya hazi makuva enyama, makuva emweya. Mweya yedu inopinda pataiti, inoenda kwadhesi. Izvo zvichadzwa mwachita makapusa, mapostori makapusa. Aiwa, enda kuna vakangwara ikoko, vanokuita take it, vamwe vazvirombeswa ikoko, enda inorombeswa ikoko. Zvemari ngazvigare ikoko, pano hapasi pemari, pano ndepenyasha. Nauri pano hama haizatiri yekuti wawaniswa basa raMwari. Mwari hakupe basa kanzi wawana basa kuti zvinhu zvako zviite, unotenga doro, uite sei. Mwari anokuwanisa basa kuti iwewe ukwanise kuzviriritira iwe nemhuri yako, ukwanise kunamata Mwari nemhuri yako musinganyunyute. Mobva maziya kuti ndiri Mwari. Mwari anotaura wani mushoko rake bhaibheri namuprofita Ezekieri. Anotaura achiti, tarira ndichabatidza moto mubundo, ndichameresa uswa murenje, mudhezeti ndichameresa uswa. Muchaziva kuti kana zvaitika izvi, muchaziva kuti ndiJehovha Mwari. Unoona munhu anotambura makore mazhinji, nemhaka yake anenge achitamburira, obva asvika pamunhu waMwari, angava mufundisi, angava muprofiti, angava muprofite, angava bhishopu. Asvika ipapo anotaura nhau yake, nhau yangu yakamira yakadai. Munhu uyeyo obva akumbirirwa kuna Mwari. Mwari, inzwai nhau dzemunhu uyu. Munhu uyu nhau dzake dzizhinji, muponesei panhau dzake. Mwari obva anzwa munyengetero. Mwari obva asunungura munhu. Munhu asunungurwa anodzoka achiti, kubva pandakaenda kunoona mhingi, nhau dzangu dzakapera. Nhau haizi nhingi. Dzorera mbiri kune muridzi, kuti ndakaona Mwari paJerusarema, nokuti pandakaenda paJerusarema Mwari wakandiitira zvakati nezvakati nezvakati. Kuti mufundisi pakandibata musoro, haiwa ndada kukutenda mufundisi, notikwadzisa. Dzorera mbiri kwayakabva, mbiri ngaidzorere kwayakabva. Muprofiti haana mbiri yaanofana kupiwa, mbiri inodzorerwa kudenga. Mbiri yemuprofiti inongotenderera pamuri mega, muchingotenderedzana pakuti baba vanoona, baba vanofamba nonhonga tsono, baba Mwari ari kuvashandisa chete. Zoperera ipapo, zogumira ipapo. Ana amai musade kuzonyengwa nanaprofiti avo.
Saka baba vanoprofita zvikaite dai vatandilora ndiri inini dzikamhalimi ngakukwanisa vaprofita. Chinoparadza munhu ndo chinoparadza munhu, chinoparadza murume mukadzi, chinoparadza mukadzi kuda murume ane mari. Saka munhu anoparadza munhu, mukadzi anoparadzwa nemurume, murume anoparadzwa nemukadzi, ndo zvinoparadza vanhu. Saka zvinotiparadzanisa izvozvo ndo zvofanira kugadziriswa izvozvo. Zvinogadziriswa seiko? Zvinotanga pakuzvininipisa, pakusachiva, nokuti nawe kuchiva chakugadzira akanaka dai tawana ruchiva irwo. Kuchiva kudai baba vanoprofita dai murume wangu, kuchiva ikoko. Kuchiva kuti baba vane mari dai ari murume wangu, kuchiva ikoko. Musachive. Pakuchiva ndo panobarwa mhodzi yezvakaipa. Pakuchiva ndo panobarwa mhodzi yezvakaipa mundangariro dziya dzanani ndichiparidza nezvazvo. Saka musadyane mhodzi yakaipa. Ngandiri mhanye neshoko evhangeri kuti ndichivhara. Kuzati vamwe nyanga chichema data izvozvo. Vanochema data reevhangeri havari wani. Asi drama rekuona maititi, data rekuona maititi ngeriripo. Ndokuona zvinyadzi paFacebook riripo. Asi reevhangeri aiwa wanikira. Tererai vapenyu imi vapenyu. Chapter 12 pana Marko. Mavara makuru aripo mufananidzo. Pa 18 mukati. Chapter 12 pa 18 mukati. Vanobvunza Jesu pamusoro pekumuka kwakafa. Zvino panhau yekumuka kwakafa, pane vaiparidza shoko evhangeri yekuti hakuna kumuka kwakafa. Munhu akana atofa atotonhora. Ndo vamwe vanandiparidza nezvazvo vari panyika yeZimbabwe, yokuti vanhu vanenge vachiti munhu wafa wanaka. Iye munhu aizikanwa achiita mabasa erima, mabasa akafa. Moti wanakira ani? Wanakira inini? Asi kudenga hana kunaka, nokuti zvekudenga zvinonyorwa pasi mubhuku. Mumwe nemumwe ane bhuku rake reupenyu hwake rakanyorwa naMwari usati wachinhu mudumbu ramai vako. Bhuku iroro rakanyorwa mabasa ako, mabasa emumwe nemumwe akanyorwa mubhuku. Mumwe nemumwe pane bhuku yeupenyu inonyorwa. Pane bhuku diki yeava vachadya nhaka mushure kumusoro kudenga. Iyoyo bhuku haisati yazarurwa, ndo bhuku yatiri kurwira pano tichinyengetera kuna Mwari kuti tinyorwe mubhuku diki yeupenyu, kuti gova vadye nhaka yeupenyu usingaperi. Pacharavwa bhuku diki. Bhuku iyi ndo bhuku yatinonyengetera nezvayo. Ndo bhuku yatiri muzuva ranhasi yatiri kunyengeterera kuti tipinde. Paipaso takaenda kudenga tiri kunyengetera kuti mazita edu anyorwe mubhuku yeupenyu. Pane bhuku hombe ravanhu vose vakazvarwa, register yemunhu wese akazvarwa pano, urimo imomo, hakuna asipo, hakuna akapokori kana angupoya, hakuna malupo okudenga, hakuna zvotanzi wakangwara iwe wakazomboekana wauya, kwete hauye. Vaya vanouchika, ndinouchika. Satani anenge achikuzadzai mweya yevakafa, achikuzadzai mweya yemadhimoni nengirozi dzake ichiiswa matumbu evakadzi. Chinhu dzakauchika. Kuuchikei? Unouchika. Unoziva mweya kwainobva iwewe, mweya inopinda muvanhu. Panosangana mukadzi nemurume, mbeu painosangana, panoiswa chipenyu ipapo, panoiswa mweya wake. Satani ndo panouya ipapo vaisa mweya wake ipapo. Vanhu dzakauchika. Chimbozvitarisai kuti vana vese vakauchikwa vose vane zvoumwari here zvavainavo. Vanoti vanopedzera dzan'anga, vanopedzera magombwe, vanopedzera vaita zverima, nokuti havana kubva kuna Mwari pafeya. Vakaita zvekuita kuukwa, kunonhongwa samwe, kupfekedzerwa mbeu yemutaka. NdiMwari upiko ana kubatsirwa kuti mukadzi aite mimba? NdiMwari upi? Mwari wedu haangatadza kuti mukadzi aite mimba azviite. Sara chaiye akanga akwegura, akatoudzwa kuti uchava nemwana iwewe, akazviramba akati inini namakore aya aiwa. Munhu waMwari ambiro kuti pamwe unenge makwanza munamato munhu waMwari. Inini nezera rangu kubatira mimba azviite.
Mwari akazviita izvozvo. Chembere kaita mimba. Zvino vati vakadzi vadika wotadza kuita mimba wanzi kuda kuuchika. Iwewe kuda kuuchika vakadzi iwewe. Amuzone ndezvasatani here zvanamai. Mukanzwa hama dzenyu dzichitaura nhau dzekuuchika, vaparidzire vaudzei shoko revhangeri zvokwadi kuti hapana chinonzi kuuchika. Munhu kana achinyengetererwa ngaanyengetererwe. Munhu kana achida kunzi aite mimba zvinobva kudenga kuna Mwari ngazviitwe pachena. Munhu anotorwa nen'anga uko onzi ari kugara ikoko wiki yese achiuchikwa zvivezvikwa mheno zvezvikwa zvemishonga-shonga asi zvaMwari. Ivavo vanonzi vakafa havazi vapenyu. Pano ndikuparidza zvavapenyu. Iwewe semupenyu usasiye zvakafa zvichikura pamberi pako. Nzoti hanzvadzi yangu yazouchikwa. Gara vaudza hanzvadzi yako kuti zvekuuchika izvi zvako ari kutenda kana kusatenda. Asi iwewe semunhu mupenyu, shoko rako iroro rine simba iroro riise kwamunhu. Mwari pamwe ashandisa iwewe kuti shoko risvike kwaari. Saka shandisa iwewe mukana iwoyo kuti vanzvadzi ndoziva kuti nhau iyi inhau hombe iri kukunetsa iri kushungurudza. Asi nhau iyi ndichikuzai pachena pajekerere kuti hazvizati zviri zvaMwari. Asi zvaMwari ngatinyengeterei tinamate tokubatsirai nekunyengetera nekutsanya. Mwari ndichakuitirai zvakanaka. Kwete kuti hanzi munhu anotorwa nen'anga oenda kunouchikwa uko otoona nekutene mapostori anonzi anouchika futi. Muna muchiteiko? Chii chenichiitwa ikoko? Muna matoriipiko ida kuti munhu atogara pamba pako iwewe? Ndizvo here zvakaitika mubhuku. Ishaitongosvikota kuti waone obva azora munhu madhaka kumeso kuti enda nogeza kumizikiriti. Ukageza kumizikiriti chabva wakuona ikoko. Kwete kuti isha aitorana nembofu narokumba. Teki nembofu narokumba. Murume anga ari paBethsaida aine 37 years paBethsaida achishaya munhu anomukandira mumvura. Isha akatongosvika akati sumudza nhoo yako urove pasi izvi. Akasumuka akati akapona. Akaonekwa akatakura nhoo musi weSunday. Zvanzi iwe hauziziva kuti Sabata here watakura nhoo ukubva kupi kuenda kupi. Abatwa nebhaudhi. Nebhaudhi akauza nebhaudhi rafu. Zvikanzi inini murume ati ndisumuke ndifambe ndiandudza nditakure saka ndisiyane narume. Murume abva aenda kanzi ndiani kweyera kuti kanzi anonzi Jesu Kristu weNazareta mwanakomana waDhavhidhi. Abva maya kutemberi anozoradza kutemberi akati nhasi nawana mukana kunonamata. Zuva rawana mukana kunamata ndo zuva rakabva anzi achipopinda kanzi uyo murume anga akatakura nhoo uyo mubatei timuuraye. Ana kutochekerezwa. Asi havaziva wamubatsira. Vaimona makore 37 achitambura nezuva ravabatsira vana kumuuraya. Ndo zvinoita nyika izvo. Kutambura kwako kwauri kuita nekutambura kwako kwemimba yauri kuita 37 years nezuva raunoponeswa naMwari tsvana varoera ndakuroera mana iyi. Tanzi chamunaka zvaro. Ukamuzvara ukatonzi chamunaka kura. Satani anda kutambudza izvozvo zvacho zviponesa rwasangana narwo. Satani anda kukurwisa. Uyo murume uyu ndianditi nditakure nhoo yangu ndini. Saka ini varume kuda kuti tiite sei munhu. Chakanaka ndechipi tochengetedza Sabata panapa here kana kuti murume uyu kuti afambe apone zvaita izvi. Zvakanaka hazvo kuti munhu apone asi pakuziza paSabata manje mapaizvi. Nyika haina chakanaka mairi uye haina kana chakanaka chainokuitira. Ndo mashoko angu iwayo. Zvino vaSadhusi vakauya kwaari, ivo vanoti hakuna kumuka kwakafa. Vakamubvunza vachiti, mudzidzisi, Mozisi akatinyorera kuti kana mukoma womunhu akafa akasiya mukadzi asina mwana, munun'una wake atore mukadzi wake amumutsire mukoma wake vana. Zvino kwakanga kuna vanakomana miratiparizira hatipariziri 10 hatipariziri 10. Zvino kwakanga kuna vanakomana kwakune vakoma vomunhu mumwe vanomwe.
wedangwe akatora mukadzi akafa asina vana, wechipiri akatorawo mukadzi wemukoma iyeye akafawo asi akatadza kusiyawo vana, wechitatu abva atorawo kuti amutsire vakoma vake mwana, kusvika vafa vese navanomwe vese havana kuva nomwana. Shure kwavo vose mukadzi akazofawo. Zvino pakumuka kwaakafa, kana vachimuka uchava mukadzi waniko kwavari vose vanhu vose vari vanomwe. Jesu akati kwavari, hamuna kurashika here varume nemhaka yokusaziva magwaro nesimba raMwari? Kufunga kwenyu vanhu imimi nokufunga kwaMwari kwakasiyana. Ndangariro dzenyu nendangariro dzaMwari dzakasiyana. Imi munofunga zvokupomba, munofunga zvokuchinyana chete, muchitoragadzira, muchiita mabasa enyika. Ndo zvamunofunga chete mundangariro dzenyu. Hapana chitsvene chinowanikwa mundangariro dzemunhu. Munhu anofunga zvakaipa, nokuita zvakaipa, nomwoyo wakazara kuchiva, nokuita zvakaipa chete. Vari kutaurwa zvokubhabhatidzo zvoruponeso zvoushe hwaMwari, asi paushe hwaMwari havasi kuona ushe hwaMwari, vari kuona mukadzi, vari kurwira mukadzi. Ishe ataradai varume, ndauya neruponeso, ushe hwaMwari kune ruponeso ruzhinji, vari kutaura vakaikoko kwacho kutamuka mukadzi andingariwani. Vanotsvaga zvakarasika nezvakafa, ndozvamunotsvaga imi. Tiri kuparidza zveushe hwekudenga panapa. Mumwe munhu akataura kuti hai vhangeri yavapostori saka sina mari, havaparidze zvemari. Pfungwa dzenyu nendangariro dzenyu dzakafa, munofunga zvakafa chete. Tiri kuparidza zveevhangeri yekudenga, asi pakuparidza evhangeri yekudenga mumwe munhu anotaura kuti hai kuzoenda kuchechi haakani. Ndikaenda kuchechi ndikaenda kuchechi nhamuna matambudziko zvinowedzera. Wosaka wakagara zvakanaka panyika, obva warashikirwa neushe hwekudenga here, ndomubvunza. Iwewe zvaukuti ukanamata miedzo inowanda, saka ungahere iwewe ugare zvakanaka pano panyika, ozonotambura kudenga kuenda kuHadesi. Pfungwa dzavanhu nendangariro dzavanhu dzakafa. Vanhu vapenyu vanonzi vapenyu, pfungwa dzavo idzi nendangariro dzavo idzi dzinofunga zveushe hwekumusoro kudenga. Zvandakuita izvi hazvivhiringane here neushe hwaMwari? Mwari anoona here zvinhu zvandinoda kuti ndiite izvi? Kufunga kwandinokuita kufunga kwedenga here? Ko mweya waMwari akaona ndichifunga zvakadai anoti kudii pazvinhu? Tsvakai mazvibvunza mubvunzo iyoyo, musaite maita mabasa enyu makafa. Ityai Mwari pazvose. Chekutanga kutya Mwari, ityai Mwari pazvose. Hakuna vapenyu vari ndangariro dzakafa dzakaora. Mwoyo yenyu iyi ngairegedze kuva mwoyo yakasviba, nokuti yakasviba yakafa, yakaora. Ivai vapenyu muna Kristu, ndiyo evhangeri yandinayo. Hamuna kurashika here nemhaka yekusaziva magwaro nesimba raMwari? Nokuti kana vachimuka kwakafa havawanani kana kuwaniswa, asi vakaita savatumwa kudenga. Kana kuri kumudzwa kwakafa, hamuna kurava here pabhuku yaMozisi pashoko regwenzi kuti Mwari akataura naye akati, ndini Mwari waAbhurahama, ndini Mwari waIsaka, ndini Mwari zvakare waJakobho. Haanzi Mwari wakafa, asi ndi Mwari wavapenyu. Makarashika kwazvo nokurashika kwamarudzi. Musarasike kwazvo yataurwa naIsha. Kurasika kwazvokwadi ndokwataurwa. Mukaona mubhuku manyorwa kunzi kwazvo, toda kuti kurasika chaiko chaiko. Saka musarasike sokurasika uku. Ivai vapenyu. Vapenyu ndo vachadya nhaka youshe hwekumusoro kudenga. Pfungwa nendangariro dzenyu ngadzive dzekudenga. Fadzai Mwari nguva dzose, tsvagai kufadza Mwari nguva dzose. Zvininipisei panguva dzose, zvinokupisei panguva dzose. Unozvininipisa pamberi panhu nepamberi paMwari, uchakudzwa kudenga muushe hwekudenga.
kana ukakuwa mukuru iwase mudiki nokuti iye Mwari uchakukuza iye ambuni. Amen. Usazvikudze iwewe nokuti kukudzwa kwavanhu akuzokudzwa naMwari. Usazvipupurire iwewe nokuti kupupurirwa navanhu hakuna maturo, nokuti mupupuriri mumwe chete, mweya mutsvene waMwari. Iye ndiye anopupura zvinonzwikwa naMwari nezvinotendwa nezvinogamuchirwa naMwari. Mweya yedu ngaiwane zororo kudenga. Pano panyika tiri pahondo hama, pano panyika tiri pakurwiswa novakaipa, tiri panyika pano. Saka ishaita kuti tarirai ushe kudenga hunoswedera. Nyengeterai namatai nguva dzose. Mashoko mazhinji ngaabve kudenga kuna Mwari, kwete kubva pano panyika patiri pavanhu kwete. Nokuti hondo yake tiri toga hatiwini, tiri toga hatikunde, nokuti muchinda wacho panyika ane simba, ane mwadhi panyika yesimba pamusoro pemutumbi yakafa. Ivai vapenyu, kana mava vapenyu mane simba nemwadhi yekumusoro kudenga, yekumusoro kudenga nokumirira nemwadhi yako yakanyorwa. Mwadhi yako yakanyorwa kuti uyu mumwe wedu muKristu unotenda kuti Jesu ndiye mwana waMwari. Ipapo unoona vatumwa vachiuya, unoona vatumwa vachikurwira, unoona miedzo ichibviswa pamberi pako. Nyangwe Satani chaiye anoshaiwa simba pamusoro pako. Sezvakanga zvakaita Jobho, ndozvamunoita imi, kuti Mwari anokuchengetedzai neruzhowa nenhau yekururama kwenyu pamberi pake. Kuva vana vaMwari kuti unotouya nerimwe chengetedzo. Ipapapa mukanzi muri vana vaPresident, muchida musingade pane protection yamunotopiwa. Motofamba namabodyguard anenge kuchengetedzai, mofamba namasoja anenge atokuchengetedzai, nokuti mumato vana veumwe ushe. Saka mava vana vaMwari saidi, pane rimwe chengetedzo inofanira kuuya pamunhu. Asi tsungai mutsungirire pazuva rekupedzisira, nokuti wakaipa akauya kuzoshandura nokurasa vasanangurwa vaMwari. Vasanangurwa ndimi makatenda kuti Jesu ndiye Ishe. Saka musaraswe nenyika, musaraswe nekuchiva nekuzvikudza. Mavara acho madiki asi makuru muushe wekudenga. Zvimwe unozviita unosvika kuti kuti Mwari akatipisire zvinhu zvakadai, zvingori zvimwe. Asi problem hausiri iwe. Problem kana zvatobva umu, ndangano dzako dzatosvibiswa, wakutopa Satani mukana wekuti akande chimwe chinokura. Paya paunochiva kuti akuchiva mukadzi akanaka uyu, uchichiva mukadzi wemunhu akadzi akanaka uyu, Satani anobva atoona kuti aiwa ndine simba pamusoro pemunhu uyu nokuti ndangano dzake dzakasviba, obva akupa mukadzi pabva isira mukadzi pamberi apo. Watopona, watosvibiswa pamberi paMwari. Saka ivai varume vakasimba varume, simbai pakunyengetera, simbai pakunamata. Anhu vari kutanga nekupedzisira, Mwari ngave naye, Mwari ngamutungamire. Nyamushure ngave nemihama kwose kwamuri ikoko, hama dziri kuCape Town, kuSouth Africa, kuZimbabwe, kuUK, mose muri kwamuri ikoko, nyasha dzaMwari ngadzikuteverere. Mwari ngakusimbisei pakunyengetera pakunamata. Zvipo zvemweya ngazviwedzere nekwamuri. Mwari ngakuzarire zvakavanzika pamusoro peshoko evhangeri yake nezvakavanzika pane zvekudenga. Zvenyika ino zvichaiswe simba pamusoro penyu, nokuti muri vana veushe. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nokusingaperi. Amen.